akamere vanhu vakachaka kugara pamberi penyu ndo wanga waripo. Tangochinja chete inyaya yavo. Nyaya ndeyekuti ndinoda zvinhu zvangu zvandakashanda pamba pako zvinoita US 2300 zvanemboudza kusvituka nemari yedare. Ungawanzwa kuti nyaya ichaura. All right. Andinoziva kuti mutemo wako wemarriage act unotaura iwo kuti ukagara nemukadzi more than 6 months kana akubva marambana, kana iye mukadzi akagara nemurume kwe more than 6 months, kana akubva murume marambana, munoshayana zvinhu zvamakaita pa 6 months yacho zvese moita hafu hafu. Panguva iyo yamakanga muri mese vanoti in subsistence. Unozviziva ndo mutemo wako. Uchangotori mukadzi ongogara naye wotaura kuti kana akuenda woita zvaitwa kare kuti unonzi enda tata wena. Mazuva anaya mutemo wakutaura kuti ukagara nemukadzi for more than 6 months or ukagara nemurume for more than 6 months, it means zviro zvamakashanda pa 6 months ipapo, kwete zviro zvaakasvika zviripo kana kuti zviro zvaakasvika wawaka kare, anoclaima izvozvo zvacho zvamakashanda pa 6 months ipapo ndo zvamunogowana. And pakugona kwacho munoita hafu hafu, ndo mutemo uriko. Saka apa toda kuti tinzwe kuti kunewe chipo kuti ndezvipi zvamakashanda mese zvinizvozvo zvogoyewa hafu hafu, hautori zvese, munotogowana hafu hafu nekuti zviro zvacho zvanga zviri zvenyu muri 2. Wakashop ne2 matoilets neshower. Ndakawaka shopu ne2 matoilets neshower. Yakaita mari? Ndo mari yataburitsa pamwe chete. Mari itaura nemuromo 2.3. Zvakabuita kuwaka kwakaita 2.3. Ndizvo here kuti makawaka shopu neyo zvikaburi mari yamakashandisa kuwaka yakaita 2.3? Shopu takawaka asi mari iyo haisvikipo. Inosvika pamari? Mari iyo ndakaiweka ikaita 1067. Yakaita chi? 1067. 1067. 1670. Ai 1067. 1067. Ndo materials amakashandisa. Uyu ari kuti hanzi makawaka asi dispute iri pakuti iwo 2300 hanzi inini ndakaweka ikaita 1067. Pamusoro mama ndokubvumirwawo here kuburitsa bepa rezvinhu zvatoita. Ndizvozvo. Achiburisa achiburisa. Tenga material ndiana. Tenga tesi. Adi? Tenga tesi. Hanzi mabricks akapinda mabricks mangani 8000. Kuti 200, kuti 360. Bricks yorudi uyarudi pa 8000 uyarudi 360 yorudi 200 yaita mari pe 1000. $20. I'm sorry mama. Mari yanga itumira iye ndakuzoti aitenga $20. Aindiudza kuti ndikutenga $30 per 1000 plus $10
kutakura transport pa1000 taishandisa 40,000 pazvidhina zvese zviri. Saka Iye ndiye ari kuziva mafambisiro acho. kuti 360 iye ari kuti ndakatumira 360. Right, toenda pacement. 28 bags. Iye ari kuti chi $280. right, iwo kuti 378 Pamusoro zvataika masimende edu taitenga 1350 yayo yairi $14 yese shopu netoilets zvaiwakwa nesimende kubva pasi kusvika pamusoro taitenga nema $13.50 $13. Saka makatenga mangani masimende? masimende akasvika pa 26 27 Yeah, 28 multiply by 28 times 1350. 1350 Saka yakondo right, yo toenda pachi septic tank yana kuisa apana septic tank alitakawaka septic tank ipapo ndopokana napo mabhiridha vakaumwa acho ari kwapo septic tank nyaya dzekuwaka tapana kumbobvira pakaiswa septic tank blair toilet yakafanana nedziri paserapo hanzi pane mablair toilet hapana maseptic. pamusoro iyi makomba yakatanga nditori nawo mafotos acho akacherwa $70 pasi makomba ematoilet vazotanga kuwakwa sakani okay sakani kwakoyeka kuti but makomba matoilet antakawaka matoilet matoilet aripo akaita mari yaisa pa $80 kuwaka zvese makomba chete nekuwaka makomba hanzi paleba yekuchera wakabhadhara 80 ndio kuchera hanzi ndakabhadhara 80 kuchera makomba mairi wakabhadharwa mari makomba yakabhadharwa $30 ari pamusoro iyi makomba aifanobhadharwa 35 1 gomba iye ega ndiyaindifonera achindiudza zvikuitika akanditi wakomana warwadziwa nekuchera ngawati 40 pagomba. Right, okay. Mado nema-door frame. Hii one door and mateleza ana ma-door frame. Hanzi ndakatenga door 25 ne door frame 20. One door 20 which is 20 which is okay muruira napo ko door frame racho door frame $18 hanzi $18 pa door frame. Zvimwe zvacho isengotumira dziri mari dzakutonyora ipapo sayo ndo wakangori fanda iyi ari yariyo right ngatiende window frame pane ma-window frames 3 unoteta akusa $36 yati window frame 24 okay right window frame big I have yasvika pa 30 ne big roofing material timber bricks roofing material roofing yako yakaita mari apa pana roofing timber beams but roofing yakaita roofing sheets arega 16 ma-roofing sheets yakava 138 yakaisa 128 nema-roofing yo matimba zakaisa pa 52 nematimba
52 anovaita pachini 170. isu totora tokuona kuti ari kuveka nekuti aitumirayo otherwise zvimwe zvizhinji zvikuru zvai ndizvo zvezvo which comes to $2,649 because ndiye aitumira mari ende zvinoratidza kuti paaitumira iwo aizondobhadhara less but waisa inflated and right saka more to divide 2,649 to 2,650 divide by 2 inobudisa chini 1,325 saka iwe ndo yaunomudzorera because uyaitufanda iwe waisenzawo saka means wakangori kusenza muchisenza muri chii saka to divide by 2 pamari iyo ndo pane 700 yandakambo ndo pane 700 which is to subtract $700 and subtract 700 kosara balance mari 625 625 right so it means chikwereti chako chauinacho cheuyu 625 plus 750 dare rekutanga anditi ipapo ndopokana napo ndaikumbirawo kuti vanhu vakamboonawo chiwakwa chacho kuti chingaenderanawo nezvinhu zvakanyorwapo kana inga uri kubvuma kuti ainditumira mari kana waidya manje uchiita substandard aisatumira aiuya tichitenga zvinhu tese chinja ndakatenga marate zvese zvemasimende zvese aitenga ichinja ndakatenga kuno kumarate right 625 ndo balance yezvinhu zvamakakontributa kuwaka womupawo contribution yake iwo saraune yako so that mangwani hazvikurwadzi iye hazvimurwadzi nenhau yekutambisa nguva yake 750 plus 625 saka tati isusu kutanga mwedzi uyu wochingobvisa 100 kusvika chikwere chako chapera every month sansa neyo kusvika chikwere chake chadi chapera chitanga pane che okay ukangwano yakawanda uchida kupedza kuti usataure naye asakupfukire mangwani unobva ngokubhadharawo lump sum handiti saka unosimuka saka utanga kwayo unge uchitambira mari yako 100 every month okay amchitorera pana right tomboita break